Amadzangu muri sezvenyu ndandakambotera zvachitaurwa naSisimele zvavatumwa kuti vange vachitaura vachicommunicata kune maZimbabweans ari muno muSouth Africa. Upenyu hwakakosha. It's very important kuti unge une upenyu. Mazuva mashoma takapiwa iwawa egore anopera December. Then after December panogona kuitika something. And I believe and I know that kune vamwe vanomesa musoro vanoti hazviitiki and munhu atibude atibve nharo dzimwe hadzingodi apa pane pamwe pasingadi kungorizi nazvo zvinongori unnecessary. The best way chokuita ndechokuti munhu gadzirira woenda kumusha wodzokera back home. Kana uchiri neshungu dzemunhu imboenda wombonogara maybe 3, 4, 5 months after January. Umbona wamira sei wodzoka kugadzira mapapers ako woita zvawanoita. But inini I suggest that home is always best. Kuva kumba is the best. Because munogara zvako but hana yako inenge ichingorichi mumaoko. I believe you know what I'm saying. Mbavha zvese kungoshutiwa and stuff like that. Isu motizwa maZimbabwean. We just like we are peace-loving nation, peace-loving people. Hatifari zvezhowe. Kana mbavha dzako dzakuzobudawo dzakubudawo through kudzidza kubva muno muSouth Africa dzakunozviita kumaraini kuZimbabwe. Of which is very bad. And I know kune vamwe vanoti havakwanisi kudzokera kumishani yavo kuti havana chavainacho. Chichakakosha kunosekwa kana kufema. Kuva nemweya, kuva neupenyu chichakakosha. Because ukagara muno chikanoseka wourayiwa then you're done. But if you go home, chero kana kuseka, but you need to use your vision, you need to use your brain. Kuita something, kuvaka something, kugadzira something. You can do something as long as you fema. Haukwanisi kuita something off. So the best thing chiripo nchokuti tikadzokera kumusha tikanovaka musha kuZimbabwe. I think zvinhu zvinofamba bo. Because takawandisa mazimba ari out. Takawandisa stereke. Of which tikanoita united takumusha usaido. We can build something. We can do something. We can change the situation iri kumusha. But right now it seems like tatiza kumusha. Kuti zvinhu zvingozviita. Of which is very bad. Imagine kana mumba menyuma nenzara. Vana watanga kutiza. Zvinoita sei asi kana iri mhuri inokwanisa kubatana yotarisa tinoita sei yoenda padrawing board togadzirisa sei kuti tinge tikwanisa kudya chiguta pano. Ndo munhu nenge chivakika noti mhuri nenge chitiza. Tinoza takabva kuZimbabwe vamwe tachiri vana vadiki taingoda kuzongofara ngonakiro no kuSouth Africa ndokune yese kuUK ndokune yese kuBotswana ndokune yese. But there is a time paunokura. Wakura, you should think of your roots. Kana wanga unoitwa unato, you should have invested back home. Kana investor. Kana wanga uisina, you always remain in Zimbabwe, whether you have or you have not. The fact that kudzokera kumusha, unotangira somewhere. Zvekutya izvo, kundodzokera kumusha ndisina kana chandinacho vanhu vazonondiseka. Azvibatsire vanhu takapiwa life yakasiyana umwe nomwe ane pace yake life. You might go back home kuside kwakatonoona there is a need to start something. You might become a millionaire of Zimbabwe. Maybe you're wasting your time uri muno muSouth Africa. Maybe muno is not your place yokuti unge uchikwanisa kunge uchiva successful. Maybe your part is back home, but you are forcing yourself to be here. And umwe utoshaya mari rent uri muno, utoshaya mari yekudya. Imagine that. I believe that with ruzhinji rwedu runenge rusina mari yemabhazi and stuff like that. But there is still time right now to hustle. Wounganidza mari yebhazi yekuenda whether una chunja wanacho. Kana unoitwa uinato usina mari yebhazi. You can sell those things. Kuti uwane mari yebhazi udzokere kumba. So that you can go and start something. You can start a new life there. Than kuti wofa uri muno or else wogara netunhu twako nguva yosvika tolutiwa tunhu tuya totorwa vanotora muno woita sei
hausina marebels, hausina tunhu tuyatolutiwa unotengesa chi unoita sei. So people, sometimes we need to use common sense kuti toita sei. Back home is best. Todzokera kumusha tonogadzisa nyika yedu. That is the only thing that I think is possible. That's the only thing that is positive at this moment. Manzi ari kufamba. Murungodzona nyuzi dziri kuitika. Don't turn a blind eye. Musavhara nzeve dzenyu vanhu. Teerai munzwisisa, modzokera kumusha. Muona kuti hafa anoshingudza kudzoka kuno chidzoka zvinhu zvatizivi zvambonyarara. Poziko zvino kako chiti ngavadzokere December chingoti gaudai soona umafedza kutanga tunda door by door, door to door. Zichibata vanhu and wabata unonovharira. Wavhara odipoto. Zvi zvangochika kudzokera kumba zvese. Zvekuti vanondiseka unozodzokera futi usina kana chau inacho still no. You know, it does not make any sense. So people, we need to use our brain. We need to use this moment. Yatina at this moment, mamanza sara mashoma. Tunga nzezo zvatinazo zvoenda kumusha. Better kutumira ku property yesi yawe nayo inogara kumusha. Then iwewe wozotera zvako. Chirwazota iwewe une mari yako unokwanisa ngoti bhazi gawokwira wotorwa pasi zvako zvako kumusha. Then kutongotiza wosiya zvinhu zvako muno. Imagine zvimwe zvezvo zvakato cost a lot of money. Quality stuff zvamaimwe nazo. Kungoisa pabhasi vana malaisha varipo zoenda. Then munozotera zvako kana December yakusvika. Also gasa ako mapepa. Chero gasa mapepa uri munhu wako for next year, you just need to be careful because kune vamwe mahooligans asingatombo understand angu kuona uchifamba muroad. Just you being a foreigner, you being a Zimbabwean, you'll be attacked. They don't ask you for paper. Toda utanga tawana bepa rako kuti attack or something. They will just attack you. So meaning that kana uri muno mapepa kwa right, uchigara muma locations, muma place, nzvimbo dziya dzaunongodziziva, better urelocate unotsvaga nzvimbo dzine peace. Kumadeo unogara ikoko kune varungu kuri nani. Hakuna anombosvika chikunetsa. Chakungobva ipapo chinda basi ngoenda pamashopu aya anenge asina vanhu vatema akawanda boss. Problem iripo pavanhu vatema. Tisi tinongorwa pachedo. You know. So guys, I trust mazvinzwisisa. I trust toita plan kuti moita sei kuti zvinhu zviende kumusha, muende kumusha. Mudzokere back home. Whether I don't vote, whether I do vote and stuff like that, but the fact iripo ndeyekuteka yowe kauya. Noza vanhu munanogisa matai vanopisa. They don't care. Wana mota yako ifamba nayo zviri boboto probably pavanongoipisa and all that stuff. Unoluza zvakawandisa. Unoluza life. So I believe in a trust manzwisisama. We need to go back home. Tinovaka kumusha. Tine potential musingatomboiti kumusha kune diamonds because no oil yakuzocherwa. Things like that. Nema resources. We are good. I believe tadzidza zvakawanda nyika kwatiri, kwese kwatiri tadzidza zvatinokwanisa kunozvishapena those things, then we inject them kumba so that we can develop our country. Tane businessmen akawandisa muno maZimbabweans. Vamwe vanongozviitira private construction amonera zvakazi unosvika woestablisha company yako awa ikoko. You do your own thing. Guys, we need to see toita sei. Because upenyu ndehwedu. And upenyu wakakosha. Kufema kwakakosha stere kudarika ma items atinawo muno and stuff like that. I know rand, yes, rand, tichida rand and all that stuff, tinotenga kuna shop right, unotenga kupi nekupi. Zviriko kuZimbabwe. Zviriko. Chinongoda choti tinozvigadzirisa isusu vene venyika. Hapana notigadzira nyika yedu. We should go back home and sort our country.